Nechiitiko chataitirwa muzuva ranhasi namama vedu Ruth Makandiwa, ndoda kutenda zvakanyanya nekuti kubva zvandakagara, ndane 1 year 9 months now ndiri munomu, hatisati tamboona rudo rwakadai panzvimbo ino. Asi toda kutenda zvakanyanya because zvatipa kuti isusu tatodzidzawo chinhu chinonzi rudo kubva kwavari. Muzuva ranhasi ndoda kuti vakomborerwe nekutungamirirwa nekuramba vachingoitirwa zvakanaka naMwari. Tadya, tafara. Zvimwe izvi zviri mumalunch box, maleft over ekuti tazvimbirwa tisina pekuisa. Munhu wese awana present. Unoziva kuti kana vanhu vachipiwa mabirthday, sekutarisa kuti vange vachipiwa zvipo, asi zuva ranhasi tichatopiwawo zvipo zvatakabata izvi. Hama dzese dziri kunze hatisi kukwanisa kana kuya kuti tizive kuzotiona, tizotigiriwo zvinhu zvatapiwa namama vedu izvi. Aiwa, tinongonzwa kufara nezvaitika. Ndoda kuti happy birthday to you, mama. Tinokukudzai zvakanyanya, muzodziwa. Ndongoda kukufarirai ndichiti Mwari akuwedzerei makomborero, Mwari akuwedzerei nyasha pese pamunofamba, pese mufambe muchitsika munyasha. May God bless you abundantly. Murambe muchiwedzerwa makore akawanda, Mama Prophetess Ruth Makandiwa. We love you so much. I wish you a happy, happy, happy birthday. Mwari ndavakuropafadzei nemakore akawandisa. Saka tiri kufara zvikuru nhasi. Tawana zvipfeko zvinyowani zvabva kuna Prophetess Ruth Makandiwa, tawana zvekugezesa vana, tadya. Muno muprison makaoma nemaomero akaita nyika kuti uwane chinonzi nyama chaicho, udye chinonzi nyama, asi nhasi tadya meal yandisati ndambodya. Ndaidya nhasi nekuda kweProphetess Ruth Makandiwa. Saka ndinoti mama ka, murambe makadaro. Mama Makandiwa makaoma, mama Makandiwa makaoma, mama Makandiwa makanaka. Mazuva ekurarama agowedzerwa. Shoko rinoti varemekedze baba namai. Shoko rinoti varemekedze baba namai, baba namai, baba namai. Handisati ndambozviona izvi, handisati ndambozviona izvi. Shoko rinoti varemekedze, shoko rinoti varemekedze baba namai, baba namai, baba. Ndafara kwakwakwa.